ani muri kuzunzisa apa ndo chandokoshesa ivhudzi rangu chandoda stereki ivhudzi rangu ndichabuda panze ndigonogerwa nemabhabha angu hama inokunegligeta uchirwara kupesera muno wakungogara wautofundiswa zvimwe zvekuba ndakakuremerwa mhosva yekuti ndaida kuripa noti ndokamira kuzotorwa nehama yangu ndiende kumba kugara muno kungogara zvako kanyaya kacho kandakaita hakana humbo nejasi rakatotaura kuti hapana zvenyaya nofana kuenda kumba asi kune mhaka yekurwara ndakakundikana kusvika ndavharirwa kuno ndo kunounzwa mapatients anenge anzi nemamagistrate they are mentally defective. Vanhu vedu vemuno kuti tivaadmite munomu vanopinda nemalegal documents. Hatitori munhu kubva kumba achipinda munhu anouya nemalegal documents tocheka kuti malegal documents iva yari corrected oadmitwa munomu. Saka tine macivil patients, macriminal mental patients nemadetained mental patients, 3 categories. Saka mapatients edu tine team yemamental nurses, psychologists, social workers, occupational therapists, then psychiatrists. Psychiatrists for now tine 2. Saka mamwe makadhi akaita maassessments, psychiatrists ndianozoita final assessment oiswa medical affidavit inoenda kunational prosecuting authority ndokunozondoassiswa nemalawyers kuti munhu wokontinya nekesi yake here to proceed with case or not to proceed with case. Wanenge wanzi not to proceed with case wanenge wakuenda kudzimba kwavo, asi tinoikarizwa kuti vanhu vaende kumba nehama dzavo. Wanenge wanzi to proceed necase lese yakabva kwamutare anofanira kunge achizodzokera kwamutare kundotongwa ikoko. So in short, those tingati tine imwe inonzi mulondolozi psychiatric institution iri kuBulawayo inocover 5 provinces yekusouthern area of Zimbabwe. So regai ndichitaura kumapatients edu. Okay, right, machallenges edu etiri kuwana overcrowding, number 1. But wavhurirwa muno nhasi 420. Vamwe vanenge vaine nyaya dzakakurisa like ma-armed robberies ati vachengete kumwe vanenge vakutaura kurwara pfungwa vanogara kumaximum site tine 30 vari ikoko ne1 ari parenyatwa hospital. Iyo nyaya yemvura, nyaya yemvura ndiyo yanyanyonetsa. Even tichiti hedu munhu ari mentally ill, he has to bath akuti aonekerewo. Mvura ndiro inyanyotinetsa kunoku. Tabva mvura, chikafu mazuva ano zviri nani, tingazosvota hedu zvimwe nezvimwe. Mishonga yedu mazuva ano tingati tiri pamoderate. Makore apera yange ichimbonetsa but wari kuwana mishonga yavo. Vamwe vakaseswa, vamwe mapapers avari kuNPA zvinenge zvichingoita sei zvichingoti vamwe vasvika vari kuaseswa, vamwe vachangosvikawo zvichienda zvakadaro tichienda takadaro. Ati mune machallenges here amunoita kana arifiwa kana kunana NPA for which you might require commission yedu kuti itaure mberi speed up maprocesses avo. KuNPA zvinezvi hatina problem. Takangoita 1 or 2 problem yekuti izvo NPA inoti izvo riri kuda doketi remunhu kuti akapara mhosva sei kwaakaparira mhosva. Ndo pari kumbononoka kudzoka madoketsi iwayo. But mashoma iye netasarwa neabout 5 madoketsi iwayo, but mazhinji wakaprocess. Ndo panongoita kakwiri bedzi iwayo because pane pavanoti izvo information iwainayo vanenge vaida kuzimuka kuti munhu akapara mhosva sei. Saka doketi rinenge riri kana kuchipinge. Saka doketi rinoti rizotsvagwe rizounzwa kuNPA kunoku. Vanotora month kana 2 months, but macases acho mashoma. Right, chinoitika NPA yakanzi munhu yati proceed nekoti. Iwo vanotipa mapapers. Woendesa mapapers kwakabva munhu. Kana kuri kubhindura woendesa kubhindura. Kubhindura ndiye inozotaurira chi kuprison kuya kuti munhu yauye kukoti. Wari kumandati izvo wespecial board i51. When was the last time that the board said? When was the last time? Okay, wakapedzera October last year. Saka iwo wakapedza last year, term yavo yakabva yapera.
No, even a body. Even when just a member of the body knows the Kangan, and I was not stuck when. Right, because this is reforms, but twice a year, in April and in October. So this year, that's But blow a good ragati, one of those that this month. What are the people of the team? Was our team and I said that people are left. Actually have someone who comes in, that's like another disease here. Now it's not a disease. I don't know the time of committing crime. How we are Garapana. From Sanganisa, from Garana almost 360 days. I should come up saying, I will tell you that becomes more stimulating. We require more medication to sedate those things. Then Makad, psychologist is with 3. Occupational therapist, one. My mentor is 4. I think very soon you get each one. One point is now 45 to 50% of our patients it's drug psychosis, leading to committing offenses. Ndikanapane vanobva kwamutare seni namba zhinji from manically saka pauda research kuti waiva mandipaka otarika naye kuuya kwenoya 2030 asi pabhindura varogona kuya 2. My comrades, Maradin, what is saying? Opanav. Come with us, eh? Town side is it? See, you goodness. Chef, we're going to sing those ceremony meets, and the Casson got a doctor of 14 August. I sent up my people was at we were Tagatoan. Sagatu to my people, dash cruise of where I don't do. And Andagan is an ababong. Tachikumbira kuti kana paine chikwanisa kuti batsiro pano psychiatric nemotikari yekuperekedza vanhu vanenge vapedzerwa special massive patient nekuti panapa massive patient ane disadvantage yekunge takuti kwa area yekuskodhambiwa tiri vanhu vanenge vasina macrimes atiri kuita tauya nenyaya yekurwara hama inokunegligeta uchirwara kupedzisira munowa kungogara vautofundiswa zvimwe zvekuba zvekudini kuti muno mune vamwe vanenge vachiba state abva kumba singabe ende munhu anoba anotobuditswa iwe wauya uchirwara unogara nguva yakareba uri muno. Thank you so much. Chibatsirwawo panyaya dzevanhu vane mhosva hombe tiri kugare nguva yakareba zvakanyanya tiri panapa tisati tabatsirwa ende haina period yekuti tiri kusvike pagore here kana kuti pa2 years here but kunyaya diki dziri kungozikasikana kuti 2.5 months 3 months anenge autobatsirwa akuenda hapana problem but kunyaya hombe manje dzekuti ana medha robari nerepi ndakangotikawo nekurwara semu zvakangoita wamwe but tingati akuomese kuti zvakaitika nekuda kwedu eka kuti hatichazivi kuti chii chikuitika kuti but hatisi kuwanikwa nenguva yakafanira sezvitwa vamwene wengosadii. Ndoita josagotora pane tsamba yandakatambira mazuva apfuura anaya inoti ndakamira kuzotorwa nehama yangu ndiende kumba zvo ndakangomira kudaidzwa kwezita zvendoda kunorapwa nemadoctors ndakasangana neaccident zvokuti kugara muno kungogara zvako kanyaya kacho kandakaita hakana humbo nejasi rakatotaura vakati hapana zvenyaya unofanira kuenda kumba asi kune mhaka yekurwara ndakakundikana kusvika ndavharirwa kuno. Pano sei? Indozi God knows mawerewere.
musha wangu muberengwa ndakauya pano ndakakumaunda kuti ndakakuremerwa mhosva yekuti ndaida kuripa mombe ndauya nenhau yekuti ndini covid yacho asi ndiri ngotamba ndingodzongera semota dzechinga saka pane nyaya yacho ndikudai so ini ndakagara kurimandi gore 1 year 2 months pano apa ndagara pano 1 year 6 months handisati ndatoona doctor zvandisati ndatoona doctor saka izvi ndofanga ameno ndichaona doctor rini ndigodzokera kuti kurimandi kana kuti pamwe ndigodzoka futi pano ani muri kuzvinzisa apa chandokoshesa ibvudzi rangu chandoda stereki ibvudzi rangu ndichabuda panze ndigonogerwa nemabhabha angu ndotanga kuti sira kusvika panzeji handinoda inini